Ah, Sisiri Jace, it's okay. Oh, all nice. All right. Mufamba zvakanaka. Shalom, shalom. Ah, mune kuda kubatsirwa. Wewe welcome. Yawe tati kumbobvaisa vamwe tati tichibata navo. Maswera sei munhu waMwari? Shalom, shalom. Changu hachizi haisi prayer request kana ndandi ndizi kuti ndingati chii. Munhu waMwari pasheedzerwa mari yezvipo payapa. Inini ndabisawo $50 yangu yese yandinohora kwagweshe uko, asi ndazwa achichedzera kuti mari yese yaita $28. Saka ndisuziva kuti 50 yangu yanga isinawo kusvika here. Ndedzera yakashota. Saka isusu tokuona mofamba zvakanaka tozogadzirisa nyaya munenge muda kuita Baba Angoni toigadzirisa iyo. Baba Angoni mumoya pane zvatinoti timbotaura.